Wasvika pano wanzwa sei? Ndatoza kutodakara. Kutodakadza maningi. Ndaguma apa ndakaroda kurastikirwa hapo. Ndakara mami yeje. Kama piwa ndau handiti. Alright. Anzi pandasvika hapo. Ndada kurasika, ndada torasika kuti ndipo ere pamba pedu apa panaka kudai. Alright. Patochinja. Ndamboda kupfura. Wangukuta shwere kasika usikujoka. Ibanga yaputwa iyo. Ipapa pamira zvina. Saka akazichaga imba yawe yakaenda mudenga. Iwe ngwachaga denga riri mudenga paya. Saka wangosinga bhaketi rei. Vanyanyisa. Rikuda ndosira. Rikutoteka mvura. Wabva uko kwenyu kuya? Kuya kumusoro. Then waenda sei kudzime? Ndasvika pana ndakadarika ndakaenda kuchibhurani. Pakudzoka ndobva wapfuurira. Uku. Saka wazoudzwa nani? Ndazozviona nechimba chizenge. Muchanetaiwonita madhogisi. Ungasvika pamba penyu pawakagara uchinaiwa nemvura naiwe. Naiwe mucha. Saka apa pauri wakazouya ndofara kuti wakazoyasura wakati nzvenga kaiwe. Ndakaenda kavhila. Wakaita sei? Ndakatorwa nemaibhila. Ndinogara navo. Alright. Saka kuri kunakidza zvako? Kunodakadza. Saka wazosvika nguwai? Ndakutangira kausvika nhasi pano kuti. Matitangira ivona mamai vamukira kubva kusvika uko. Kwauza kutora? Wakati bhaisa zuro. Takati netundu twako tikatodzokera natwo zvezuro. Inokana muwatisa todii hedu. Hadi zvimwe waichemera mafuta. Ndikati ndoda mwari ndoda kuti oyi. Inootisa kuku oyi wachisaka ndoda kuti udii. Saka tine tundu ndichakupa iwe zvako ndichakupa semenje mamwe atana nawo. Chasita imwe vhidhiyo. Zviri sei mbuya ropa? Zviri bo. Mbuya ropa ndakaona something. Kuona zuro. Saka ndazviona nhasi kudai. Musatendeupa ndatofunza kuti ko mbuya ropa maita sei ruoko? Ndakatsva ndisiri mudoko ndimwe nokumusana ndakatotsva. Makatotsva izve kubata chiro kudai hautendi kana kuna makolo kudai unogwajana apa kuti nditema mafiba akakura maningi unongwiswa jana apa kutotema ndobamba kuti zvakati wanikwa wakadamisha ndoda kurambirchi kushanda nokuti zvandakarohwa ke ndakawanikwa saka ndingatadzi kushanda ngenhamo ndakawanikwa kwangu runenge ruchirwadza mafiba makwenzi kutema makwenzi kumunda ndinongotemawo ngenhamo saka ndakarohwa saka ndoshandirwa nani ndozvavataura mambuta akakura maningi kuda kudarikisa maningi akadana apo kutema kachona itori basi maningi miti yakakura sei handii kuti iteme pane basa. Right. Nemafiba ndinokwanisa kutema unokukana wakarika ukwacho ndinokandatema kaini yakadai. Saka kuwacha mowacha asi kuwacha ndotokwacha tunesi. Asi nawe yatatavinga nhasi muri kuwasei izvozvi. Varungu ndevakadini ndevakabvira vabereki vangu kana akura azikura kudai nechisika chatizive okwanisa kushanda mabasa. Mviana tozodini tozocheka apa kusvika kuti akazowanikwa akazoshanda chiro chinorema maningi chikurukuru chinorema maningi usadini usawajena apa saka avana kuzokwanisa kuenda ke kuvarungu ngenyaya yekuti vakatakwa saka zvakazwa kumusha kuwaja vakati iyi hatisatokuziva hanzi vabereki vangu patakaenda kuchipatara kuvarungu vakavanzi muzodzoka tizocheka apa kabatana neapa apa pao pakabatana saka vakanga vanzi muye naye tizomucheka apa kuitira kuti azokwanisa kuti kana akura azokwanisa kushanda kutambanudza muoko kudai saka vabereki vangu havana kuzodzokera uko nokuti vakatya kundorohwa kuti vacharohwa nevarungu kuti makazoregerera mwana uyu kare vaichaya zvekuti kare vairova Alright. Saka ruoko rwavo urwa rukwanisi haukwanisi
ndotonyanya kushandisa uhu akabatana nyama autokwanisa kuti ndidai unowaja kutema masvipo kutotema nobamba wokuti ungadini undoda zvisekujirani kuti mushandi yako mundu andi wako asi ngatichidzokai paprojekti yedu zvedu right muri kuhwa sei nezviri kuitika pano izvozvi ndotozomanya kuti kufara maningi iwe mucha chimbotaura wakamirira mai because mama wavo azonyazogona kutaura pawasvika pano wanzwa sei ndatoza kutodakara kutodakadza maningi ndaguma apa ndakaroda kurasikirwa apa ndakare nomamieji kamapiwa ndau handiti horai hanzi pandasvika apo ndada kurasika ndadatorasika kuti ndipo here pamba pedu apa panaka kudai horai patochinja ndamboda kupfuura wakukuta zviwereka sika usi kujoka Ipanga yaputswa iyo ipapa pamira zvina saka akazvitsvaga imba yavo yakaenda mudenga iwe ungatsvaga denga riri mudenga paya saka ungakusenga bhaketi rei vanyanyisa rikutoteka mvura wabva uko kwenyu kuya kuya kumusoro then waenda sei kudzime ndasvika panao ndakadarika ndakaenda kuchibhurani pakudzoka ndobva wapfuurira uku saka wazoudzwa nani ndazozviona nechimba chizenge muchatitaiwonita majoksi ukasvika pamba penyu pawakagara uchinaiwa nemvura naiwe naiwe mucha saka apa pauri kuzvibhilivha here kuti zviri kutoitika so ndinotoza kutodakadzwa uri kuzvitendera kuti zviri kuitika kana kuti ukurota ndikutozvitenda ndinozoti ndiri kuvata mumbase kana kuti ndomuka nedhina ndomuka ndinopukuta mhesa chii chinonzi dhina azifane nguva yeni dhina kanguva yekudya chikafu ndomuka ndichikavatawo mumba evo here noda dzanguvata panze saka ndakuvatawo mumba ndichizomuka nedhina zvemasikati nditori mumba saka iwe uri redi uda kudzokera kwamaibhira here kana kuti uda kuona imba ichivakwa kati wodzokerako zvkwamaibhira ndichazozva maya saka usi kuda kuona imba ichivakwa zvakapera zvese ini ndakubvunza ndiri ndati izvozvi handiuri pano unoda kudzokera kwamaibhira mangwana here kana kuti wodii handidziki mangwana nekuda kwe ambona imba yemaichivakwa mwanga vati toda kumuti auye ashande basa but inini ndakazvita against because muchani muzivi that's number 1 ndo polisi yangu ndozviona kazhinji patinotenderera kumaprojects munhu akangoona munhu one day nekuti ndini ndamuita vanotrasta inini akutoti munhu ndauye ndoda kuti andishandika ndomuchengeta achinda kuchikoro but zvinozoitika manje paground havazozivi zvakawanda vasingazivi zvakawanda ka muchani ndakamuona kahwani handiti ndamuona kahwani handizi kuti mucha unoshanda sei handizi kuti unhu wake achanosvika achita sei ikoko unoblemwa musimi mese vanoti iwe chero munhu wako wakatiunzira saka ndinozviavoida kazhinji izvozvo saka ndakavapindura ndichiti ini regai nditange ndabdhila navo nenyaya dzekuvaka